pamusoro mama ndauyiwa nenyaya yakamhangara nasitembeni nokwara anobva village yakakachuta village akauya kudara achimhangarira action mapondera anobvazve kuvillage yakachuta village iri nhau yekunetsana mukati mewanano uye iri nhau yepamba pekugara homestead dispute ndo nyaya ndayanaidai tichakumbirawo stembeni nokwara simudze ruoko rwerudyi tedzera zvandakutaura mashure ini stembeni nokwara ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi pamwari namambo wangu mwari angave mubatsiri wangu chiseroko pasi tokumbirawo action mapondera simudza ruoko rwerudyi inotedzera zvandakutaura mashure ini action mapondera ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi pamwari namambo wangu mwari ngave mubatsiri wangu chiseroko pasi pamusoro pedare iyi nyaya iyi yakambomhangarwa kudarira vamunyawiri inyaya yaitwa apiuku yakudare mbeno rakambochina moyo ndakumbiro kana paine judgment yaitwa munyawiri mutsvito ndakumbiro stembeni uziviso dare nechidini tasakisa kuti mukwirire action mapondera dare wamakagara iri pasi izwi rakasimukira chasakisa kuti ndikwirire action dare ndechekuti ari kundidzinga pamba pamwe nehama dzake kuti ibva pamba tiri kunetsana nekuti uri hure plus ndakauya mumba ndikaswaona muine n'anga zvandisingade achibva iye akabva kumba muna machi akati inini ndakuenda ndane mukadzi wangu wandakugara naye action achibva abva pamba achibva aenda kubva anogara kumashops nemukadzi waaigara naye achibva andisiya kumba zvadaro ndakatozoona ndatumwa kwauya samondere kwasabhuku ndamhangarirwa kunzi muri kudiwa kudara ndichibva yatongwa kwasabhuku ndizoona yabva ndiri kudiwa kwaishe munyaweti ndaenda yanotongwa zvakatongwa zvacho hazvina kundifadza saka ndakazouya kuno uyezve pataigarisana nemurume wangu ndaingoti sezvo murume ati abva pamba sezvo nguva yose ndo zvaaingoita zvikungobva pamba achitorwa nehama dzake ndichisara ndichiriritira mhuri ndichigara nevana ndoga wozodzoka 2 years 3 years akaenda atorwa nehama dzake ndichisara pamusha nevana ndichiita basa rose ndichishandira vana inini ndakasvika pakudzingwa pamusha nehama dzake iniye action akagona kubudisa zvinhu zvangu zvose panze akati hamanjanzi dzake dzakati imba yaamai vedu budisai zvinhu zvenyu mumba menyu mumba mamai vedu vakai yenyu nzi yenyu action akasiya ndibudisira zvinhu zvese pamba zvasara zviri padandari action nehama dzake vakabva vatora rabva aenda action akanogara 3 years asipo apichegutu atorwa namai akabva anogara kuplasi pichegutu tabva izvozvo action akazodzoka ini ndakatuta zvinhu zvangu zvakatutwa nemuramu wangu andambozvisiya ndikati ndarwadziwa handisakure zvinhu ngazvipararire zvazvo ipapo muramu akati amai guru munosorera vana mangwana vanozotambudzika ndakutakura zvinhu ndakazvitakura ndikanozvisa kubhotosto rangu ndakanga ndiine bhotosto pamunyori pamashopping center ndikabva ndatakura zvinhu zvakatakura zvikanosiyiwa kubhotosto ndichibva ndagara makore kubva 2018 kusvika ndapedza kuvaka imba 2019 ndichigara kumashops nevana murume akazodzokazve
kwaane nguwa abva tagara tose pamashops nemurume nevana. Murume tagara adzoka ndapedza imba 2019 ndo pandakapedza imba. Chibva tabva pamashops chibva tadzokera kumba kwepandakanga ndavaka imba. Chibva tasvopinda mumba tagara zvekudaro. Pakangoita kakusanzwisisana ndikanetsana nemurume wangu anobva afonera hama dzake. Tiri kunetsana naamai Rumbiso. Obva auya obva atorwa. Akabva atorwa akabva aendwa naye akanogara kuActulas. Ndofunga zvegore rese ari kuActulas atorwa nehama dzake futi. Ndichibva ndasara ndichiriritira mhuri ndoga. Iye ariko ikoko haana chainditumira haana chaindipa. Ndagara saizvozvo achibva azodzoka 2019 adzoka akazobva futi 2022 akabva aenda kuKadoma. Abva anogara kuKadoma. Ndichisara pamusha ndichichengeta musha ndikasezvo ndakanga ndavakati aiwa ndiwo pamusha pangu nevana vangu. Ndikasara ndikagara nevana. Ndagara sorry. Magaroorwa gore ripi? 2022. 2022. Mina vana vangani? Ndakaita vana 4. Magaroorwa 2022. 2002. Mukaita vana vangani? Ndakaita vana 4. Vana 4. 2 vakafa matwins. Chanyatsonetsa ichiita kuti mukwire dare ndichiparizvino. Kushungurudzwa nehama nemurume pamusha. Muchinzi ibva ipamba. Muende. Handisi kuzotaura kuti ndiende kupi. Action Mabondera. Hanzi nanhasi venyu muri kuti mukadzi ngaabve pamba aende. Muri kuti nazvo? Mukadzi handishadi. Mukadzi hamuchada? Mukadzi zodare zvikonzero zviri kuitwa kuti muti mukadzi hamuchada? Uye zvikonzero zviri kuitwa kuti muti ngaabve pamba? Zvikonzero zvandinazvo zvishoma idare. Nekuti nyaya iyi kuti ndizoendesa kudare. Engeri nyaya yekuti ndaenda kuona atezva. Chinoudza magariro andiri kuita nemukadzi pangu. Kuti mukadzi anga ari mukadzi wekuti kunwa hwawa, kudhakwa. Kutadza kurespekta hama dzangu chaidzo. Anouya hwawa ndisipo ndiri kubasa. Basa kwacho kugadheni kwadaishanda tese. Unobva kubasa. Unosikaona munhu akagara. Ari kutukirira pamwe. Ndofunga kuti nekatatu kesika ndakakwanisa kuenda kuna Nate zvakanaka 4. Chiedza kuti vatigadzire. Ndichingoenda chinzi zisataungana. Kusvika ndazoendesa dada yangu kuna Sabu. Nhau iyo yekuti kunwa kusarespekta hama dzangu. Iyo ndezvaana kana voukama kana hwano anowira naye pamwe. Mani makore mangani mwenezi? Tane makore anokwana iwo zvekuma 23. 23 years. Saka pa 23 years mazokundikana neunhu hwake nhasi. Inhau yekuti zvagara zvaiitika kubva kare ndainopa ripoti kuna Nate. Chiedza kuti chitombogadziriswa. Ndotombotora vangu ukama tombogadziriswa chichi pamwe zvishape. Mune vana vangani? Tine vana 2 ndovapenyu. 2 vakashaika zvakaitika pana vamwe 2 ndokuti yakaita misiri. Mukuru ane makore mangani? Ane 21. 21 years. Vadare kana pana ane mvunzo angadoziva zvakawanda makazvizwa kubvunzai. Ndine pandanzwa pekuti ava vakaimba vaivaka vega here vasiri pamwe chete nemurume? Imba ndingati takatanga kuivaka tese kusvika iperi. Ose aishanda mugadheni, shanda chinhu chimwe chete. Imba iri pamushowo pevabereki. Akusi chipustendi watakatenga asi pamusha patakatozoona kuti ina the last born. Vandasirwawo musha. Vakati achiridza chivako wedu yatonotiita sei? Tigare ndoimba yacho yatotaura ndakavaka ndiyo. Nyaya ndehwahwa chete. Hwawa hwacho kusaita hama. Zvanga zvakawandisa zvaiitika zvokuti dai dzimwe mba dzacho dzirimo dzaitisvika pamberi pavo. Kuti unotoudzwa wanzi hanzvadzi dai ndakaziva ndisina kuroorwa nerombe. Havana mari vanotambura. Zvinhu zvandaichengetedza. Ndichiedza kutaurawo nehanzvadzi yavo. Ndichiedza kuti tigadzirisane. Hapana kana respect kana kuti hauna kana nguva yafuti yekuzorora. Enda kugadheni. Iwe unowana gadhi kwapamba. Wabva kweko unosvika kumba kwacho unosikobika. Mumba macho tanga takugara iri separation. Mumwe muspeya mubhedha.
ndofunga takagara for more than 8 months. Mwari kugara pake nomwari kugara pake. Asi aingongochi ngonzi mangwanani mamuka sei. Imba yanga yakatoparara. Kubataura zvekubhawa raive renyu here kana nemairi enda kana tashandisa pawandiyani kuzibataura ndakavaka imba nemari yekutengesa ubhawa Yenge iri mari yaibva ugari kwangu kuri kurenda. vaita mese pamwe chete Taita pamwe chete. kubataura zvekuti iwo wakaenda 3 years ukanogara kupurazi Handina kuenda for 3 years. Ndaitotsvagawo kuti ndiwane kurarama. Nokuti waiti ukatogara kuti pamba ukati ndisina chiripo. Vanzi tinorarama tinodya. wakaenda nguva yakareba sei Kupurazi ndakagara for ingati igore nehafu. waitoita uchidzoka kana Ndaitoti every week kana kuti every after 2 weeks ndofanira kunge ichidzoka ndiri kumwe. saka zvese zvokuvakwa kweimba zvataura kuti ndakavaka imba izvo Imba takavaka tese kubva pafoundation. Wozenge iri mari yekugati yataishandisa. kokuti iri mari yemugadheni yamaishanda mese iwo waita 1.5 years usipo kupurazi Ndo zvandiri kutaura kuti Mira ipa. sorry da. unogoushanda mugadheni macho sei iwo usipo 3 years nese wati mari yemugadheni ndo yakavaka imba yaigovaka mugadheni kwacho kwaishandwa na Imba yakatenge yatombo wako kusvika payakasvika kusina mari. wanzwa zvataurwa naStephen ati ndakasara ndichipedzisa kuvaka imba ine mari yekubhawa iwo uri kupurazi Inini imba ndaiti kwandiri kushanda ndaitumira mari. Yandawanawo kwandiri kushandawo ndaitotumira mari kuti zvinhu zviite. Stephen murume wako aimbokutumira mari here sekutaura kwako mari isimudza rokoti kati titaure chokwadi pamberi pamwari. Baba vakuenda kwavaita vaita kutorwa nehama dzavo tisiri pakuwirirana. Vaienda kuti nyina vasingadzoki. Ndakazombosvika pakuvafonera ndikati mwana ari kuda tracksuit yekuchikoro. Ndikanzi uya vaenda kunotengesa vachitengesa madomasi kumbani. Ndakasvika vakatadza kunipa mari yekutengesa tracksuit yemwana. Ndikapiwa $5 netransport yekudzoka kuno. Ndikati ndanga ndaenderei dai ndaziva ndangogona ndangoramba ndichizvitira zvinhu zvangu zvanga ndichizviitira. Havana chibatsiro chavaindibatsira nacho. Vaienda saka muchinyora muri kutaura kuti zvaari kutaura iye kuti imba iyi takavaka tese ari kutaura zvokunyepa ari kutaura zvekunyepa. zvaari kutaura kuti aikutumirai mari ari kupurazi ari kunyepa Ari kundinyepera. Bhawa iye kutondida paakandida ndakanga ndine bottle store rangu. Ini ndakatogara naye ndine bottle store rangu kuti nditane kuti ndiite zvekurima. Ndakatanga kutora mari yangu mubottle store. iwo eki paurondo wakadzoka mukadzi akasokutambira paakakutambira bokunzi makagara mese pabhawa ichokwadi Taigara kumba. Nokuti pane imwe imba yavabereki iripo. Ini ndaigara kumba. taura chokwadi eki Ndo chokwadi changu dare kuti taigara kumba. Munambogara pabusiness. Pabusiness semunhu pabusiness pangofana pana pane paroda. Mashops ni pamba fana pane paroda. Nyaya yakatokwa navamunyawi Oh. ndobva zvanziviwo makonde iwewe ubhadhare mombe 4 $500 each yerora Oh. ndizvo Oh. ichinzi mari iyi ibhadharwe musi wa5 September Oh. ukanzi iwewe ubhadhare rusambo $2,000 Oh. pane kupokana here nenawe Pamba sina kupoka. Zvacho ndakanga ndakatotsvaka. Ende ndichiri kutogopesa kuti 5 ndofanira ndaendesa zvinhu zvakati ndo zvakawirirana naatezviroka. Kuti titore mwana wedu unza pfuma yakadai yakadai. iwe wakanga wamboroora here kumashure Oh. wakanga wabvisa chi Ndingati ndakabvisa zvinhu zvangu zvakasara zvishoma shoma. Nokuti chavakandiudza chekuti takadai mukwasha wedu. Sezvo mwana wedu akambenga ari nemumwe mwana wakatorwa Samuel. Hatingakuomiseri. saka tiri kuti iwewe uri kugamuchira judgment yakapiwa navamunyawiri yekuti ubvise mombe 4 $2,000 yerusambo musi wa5 September Munhu nekuti panova pasina zvokuti ndizviite nokuti ndakati mhuri handichada kuti ndikasei ndigare naye. iwe Stephen iwewe wati iwewe uchiita appeal kubva kumutongo wakaitwa navamunyawiri appeal yako iri papi apo Kuti inini ndiri kuda kugara pamusha pangu. Sezvo ndakanga ndakavaka handidi kudziviwa pamusha
ndine mhuri ndoda kugara pamusha pangu ziya rangu dikita rangu zvakaperera ipapo ndopa ndoda kuti ndigare nevana vana ati zvavari kupa ndofunga vari panze imimi vana venyu vari kupa matete varipo zvati vana venyu vari kupa wani ndofunga aripo panze wani mudiki wacho ari South Africa ne17 years ari South Ndiwo mwana wacho. vasikana vese vasikana vese vakomana ndovakafa iwewe action pataurwa nawe kunzi uri kundidzinga pamba uchiti ndiri huri ichokwadi here ichi kutodzinga pamba inyaya yekuti ndonyaya yatainetsana iyoyo yekuti mukadzi haana respect anoita zvaanoda Pamusoro wemapenderero kusana mirai nyaya iyamati mukadzi ihure ndizvo here hongu ndiyo ndakataura kwamambo kuinga apa tichikubvunzira munombotaura statement yowani mataura zvekutukwa kutakwa ndozvataonzwa izvo iye uhure semamambonyero zvimwe zvacho zvinokwanganikwa nokuti zvimwe ndisaka ndakatozita zvekutonyora pasi kanganwe main issue ipapo unotadza kuti kutsadare nhau iyi yako iyi yekuti mukadzi ihurei ine payakambomangarwa ikambotongwa here ndaenda chinotaura kwanatezvo tichiedza kuti gasari ndivakiridzane naye tisati munzi wangu wati ine payakambomangarwa ikatongwa here kwete kwemakore 23 muchigara musi kwayakamboenda kupolisi patakamborwira nyaya iyoyo akanga akundisungisa pataurwa nawe kunzi wewe waibva kumba uchinonogara nemumwe mukadzi kumashops kwete mambo stembeni ndoda kuti mwana wangu ataurewo iye nokuti inini ndataura kana dai vanhu vakanga varipo vepamunyawiri vanopupura mwana wangu aripo anopupura inini handivanyebera handivavenge vachitondibva vachibva pamba vakasiya vandioneka vakati inini kwanya kudya chipari chiriko haundirambidze kuita chipari vamwe vari muno munhu anani ana atete vangu ana atete venyu pakudiki hanzvadzi dzababa hanzvadzi dzababa vakoyo kuhama dza-action dziri muno varimo ndimi muri kunzi munopota muchitora action muchimubvisa pamba pake chokwadi here ichi pamusoro wededani ichokwadi asi hatina kuenda kunomutora tichiti toda kuti varambane handizoti ndingakwanisa kumbotsanangura here zvaiitika kumashure kuti tikwanise kubata chikonzero chekumutora chinenge chiri chei muchimubvisa pamba pake pekutanga nyaya yakaita kuti action abve pamba action akavaka pamusha pakasiyiwa ini ndiri mai vake ndimusarapa vatokupa kwavo saka action akavaka pamba pakasiyiwa naatete saka zvakaitika ndezvekuti pana tete hanzvadzi yababa vake yaigarwa nechebhaseri vakatukana nemuroora tete vakati sekutaura kwavo vakati ndatukwa nemuroora vakuti akauya akadhakwa andobva ndanetsana muroora ndokubva atuka tete vaye kuti ngomwa tete havana mwana tete ndokundifonera vachichema nditete hanzvadzi yababa mukuru vangu vakati mainini ndatadza kugarisana namai rundi kuno mai rundi vandituka kuti ngoma asi ndazovapindura ndikati iwe uri kushandisa mwana wanzvadzi yangu uchiita zvaunoda zvekudhakwa zvichifambi nditete vari kutaura saka vakaitaka kuchinyana mashoko saka nyaya yakazoitaka kuti vanhu vemumusha nenhau yekuti ndini sarapa vanhu vakandifonera vakanditi mainini muruda kugarisa sei nyaya nekuti hakutadza kuti ugara nemuroora mumusha ndo zvakazoita kuti chikonzero chekutora action kubva pamba pake changa chiri chei action akanga asisina pekugara nekuti nhau yakaitika ndeyekuti takabva tavati imini sinzi musina pekugara kana padzimba hadzisi dzenyu iwewe uri amai kana uchibvisa mwana pamudzimai wake uchienda naye handina kumubvisa zvekumutora iye akati zvoni handichakwanisa kunge ndichigara pamba nenhau yekuti nemukadzi hatisi kuwirirana ndo mabviro akaita ndo mabviro akaita action iwewe samai ukati zvakanaka panguva iyoyo panga pasina kugarisana zvakanaka nekuti pindura mubvunzo wangu ndati iwewe samai ukati zvakanaka zvanga zvisina kunaka
asi kuti panguva yaanga asina pekugara. Anga asina pekugara ndiani? Ivo vese vari vaviri nekuti pamba pamusha pamba pevabereki. Saka takanga tati izvoni isusu taakungoti muchibva nekuti vanhu vomumusha vanga vakunetsa kuti hatichakwanisa kugarisana naAction nemukadzi wake nenhau dzokuti vari kutuka vanhu mumusha. Iwo unogara kupi? Ndogara muno mudomoshango. Saka Action pamakamutora makamuendesa kupi? Action akaenda kuPlaza. Akagara kwenguva yakadii? For 1.5 years. For 1.5 years ari kuPlaza asiri kumudzimai wake? Aiwe. But hamusi kuzoona here kuti mimi vemhuri zvamaita zvakaipa izvi. Kuzi mukatore munhu kubva pamba pake, chii chamaita kuti muvake imba iyi? Zvokureva kuti imimi vemhuri ndimatoti kumukadzi hatikudi, rega tikutorere murume tiende naye. Pamusoro ivedare. Isusu kuvaka tatikuedza kuvakirisa. Ndokumweni kwanati zvinhu ndakaenda kafora. No, saka imba iyi maida kuivaka Action ari kuchegutu mukadzi wake munyawei. Vakanga vatodzoka, ndopatakazotanga kuti vatogara pamusha. Saka nyaya dzairamba dzichiitika tichienda kwana Atezvana. Pandakatomboenda ini kwaTezvana ndakasvika muroora wangu akadhakwa achitukirira pamashops zvinyadzi. Ndikatomutora ndikaenda naye kumba. Ndasvika naye kumba ndakaenda kumukoma waAction. Akatadza kupinda mumba akanodonhera pamusuwo pakitchen. Mukoma waAction akati mama mukuya nemunhu akadhakwa tinotaura kuti kudii. Saka patakavhenda kwana Atezvana takatoenda inini nehanzvadzi dzangu nevakoma vaAction. Atezvana akati endai munomutora muuye naye kwaNyakucha. Zveshuwa takaenda kwaMunyawiri. Tinotora ani? Ai muroora. Zvikanzi isusu kuti tiuyeko kwenyaya dzenyu dzawandisa ndokupindura kwakaita Atezvana. Vana Atezvana vanogara kupa? kwaNyakucha. Saka ndobva manzi endai munomutora muuye naye kwaNyakucha. kwaNyakucha titaure patasvika kwaMunyawiri. Takasvika kwaMunyawiri hanzvadzi yangu mukuru nemukoma waAction nehanzvadzi yangu nemumwe hanzvadzi yangu isiku. Ndo vakaenda kugadheni vakaona mai rumbi vari kugadheni. Ndobva vanoti tauya amwene venyu vauya nanatete venyu zvanzi tiuye kwaNyakucha tinotaura nyaya yenyu. Vakati handiuye ikoko kana ndaane nguva ndichazokutsvakai. Aita handiuye ikoko ndiani? Muroora. Kumazivatawo nemuroora kuti ndakasenza simba rangu rakapera pakuvaka musha. Iko zvino ndakura ndachembera dzisina simba kuti ndibve pamusha ndisina musha wangu. Pandaisa dikita rangu nenguva yangu utoudina. Ipapo ndisingazive kuti tingati kudini apo asi nhau iripo ndeyekuti sezvo murume wacho ari kuti ina handichakwanisa kunge ndichigara naye. Amai hamusi kuvaka imba yemuroora. Hamusi kuvaka imba yemuroora. Iyoyo ndo mhosva yekutanga yandokupai kuti zvese zvingese zvamutora zvinoshayiwa basa. Dai mimi mamuda kuvaka imba yemuroora ndichiona effort yenyu yekuvaka imba yemuroora ka. Izvi zvamukutaura ndaizvinzwa. Patatanga kupesana pekutora Action apo kuenda kunogara kuPlaza kwe1.5 years. Ipapo ndo patotanga kupesana ipapo. Zvinenge zvichirevei izvozvo izvo kuimba iyi. Apa Action wacho anoenda unogara kumashops achiti ndinotenderwa kuti abarika. Pamba pake anapo asi ari kubva kumashops achienda kubva kumba achienda unogara kumashops. Amai muchiziva kuti kumba uko kune muroora ariko kuti kana ada barika kachiyananisai kaite barika rake zvinozikanwa. Zvino Action akabuda mumba achienda unogara kumashops achisiya mudzimai kumba uko. Zvenge richiti tikuitei. Pamusoro vedare inini zvokuti Action anga ari kugara kumashops handizvizivi. Asi kuti inini pandakaenda ndichizwa kuti muroora anotukirira pamashops zvinyadzi. Action akagara kumashops panguva ipi nayamai? akabva pamba muna Machi. Machi wegore rino? Kusvika izvinezvi. Ende amai havasi kuzviziva kuti Action ari kugara kumashops? Amai ndakatovafonera musi wavabva kumba. Vambouya kumba vachiti vada kundigadza dare. Ini ndakaramba kuuya kumba kuzoti ndigadzwe dare naye ivo pasina hama. Kugarisana kwese kwatanga tichiita vakangobhoekana neni vaiuya nevana vavo vasikana vosikondigara dare vachindigadza dare pasina kana hama dzangu. Musi wa12 chaiwo nemusi wa13 vakandigara dare pasina kana hama dzangu. Wanziwo wakanzi ana baba vako vari kukuda kwaNyakucha ukati handichauya ndani mumba yangu. Aiwa ana baba vakatofona vakati taimba kuno kuda kuti pavakabva kuno vakaenda nekwaNyakucha
vakati taingwa kuno kune vanhu veiko kwaMunyawiri vari kude isusu zvekuti varambe vachititongesa kuti iwe uri kuita zvakati kunge vakatipa mari handizvide inini handisi kuuya ikoko hanzvadzi yangu ndo yakabva yati inini handisi kuuya ikoko kureva kuti action haana kukarora haana kubvisa mari action watorora kwaurora wangu mama ndakabvisa aiwa iyo nyaya yekuroora iyo hatisinei nayo nokuti action akabvuma kubhadhara mombe dzaakanzi abvise nerusambo rwaari kubvisa musi wa5 iyo yakazvimirira yega. Nyaya yatakanangana nayo panapa inhau yekuti mudzimai wodzingwa pamba here kana kuti kwete, ndo nyaya yatakanangana nayo. For which iwewe haukwanisa kudzinga mudzimai pamba iwewe kana usina kuzadzikisa zvawakanzi uita. Zvinova zvinhu zvauri kugamuchira iwewe. Chekutanga kuzadzikisa zvinhu zvawakanzi uita, kana tichizoona zvinoteera tozozviona mushure meizvi. Mama, noti ndakatoshamiswa ndakuona rako yaraisa. Ndozvo zvinotoita. Iwewe kana uchiti Stembeni abve pamba uda kuti aende kupiwo. Ngavachienda kumushoka. Ngavachienda kupi? Ngaaende kwake kumusha. Ngaaende kwake kumusha. Vana odi? Vana vanosara pamusha. Vana vosara vari pamba amai vavo vasi. Nokuti uyu ari kumurumika. Aato kumurume wake. Pamba pamakavaka apa pakambomira sei? Apa pataurwa nyaya yekunzi pamba pamakavaka pambari pamba patete iwo ndiwe last born. Pamusha pevabereki. Pandodini mune dzimba dzenyu padivi here kana kuti kwete? Chakambovakira ipa. Muchivaka dzenyu dzimba here kana muchisiya dzimba dzaatete? Saka dzimba idzi doti dzizogarwa nani iwewe? Dzimba ndo dzandoti dzichagarwa sekutaura kwatataita mudai. Dzimba da kuti ndigare. Toda kuti ugare iwewe? Uchigara nani? Ndochigara nevana. Wakambotora 1.5 years kuchegutu Stembeni ari pamusha ipapo? Tichishanda tese. Nokuti zvandaishanda ndo mari yandaunze kuti makamboita gore nehafu here muri kuchegutu mukadzi achisara pamba? Kwaiva kuri kubasa ndaienda ndichidzoka pa1.5 years. Kudzokorora kubvunza dairai kuti kana kuti kwete? Ndakaenda asi kwaiva kuri kubasa. Kubasa ikoko asi makaita gore nehafu muripo. Inini kutaura chokwadi hazvina kukodzera kuti mudzinge Stembeni mubvise pamba. Nokuti 23 years muri mose. Mochimuti after 23 years chisimuka uende. Handizive kuti unhu hwerudzivo kuti 23 years tatadza kutsiura munhu, tatadza kugarisana naye. Stembeni, iwe rurimi rwako rwazvina kunaka iwo. Mashoko ari kutaurika panapa murume wako ati ndaenda kugadheni ndodzoka ndichisvika pamba wakadhakwa ndosvika ndozvibikira ndega sadza. Handidaro papa pane vana mwana wangu ari pano ndipupurira kana dai vamwewo kuti murume uyu azive kuti kune gadheni ndini. Vakanga asingaite zvegadheni. Ndakamuwana ari mukomana aigoro aiswerwa ari pamashops. Inini ndiine bhawa rangu ndakabva ndamuudza ndikati tikaramba tichiita zvebhawa hatina kwatiri kuenda. Mari inenge chibuda tichidya. Hatiite izvo kuti tirime. Hanzvadzi yangu akauya akatanga kufundisa mukwasha. Nawe kudzoka unenge uri kumashops iwewe naamai uchitaura zvitukane zvinhu nezvinyatsi. Handidaro nezera rangu handidaro. Nezera rangu handidaro. Hamusi kuramba chokwadi here. Inini nezera rangu zvinyadzi pakazara vanhu. Zvakanaka, ndikumbira kuti mese mubude kusare mwana wayaruwe. Unokusana namakore mangani? Ndi 21. Warorwa kupi? KwaMunyawiri kunonzi kwaMbiperi. Madzedu futi. Kura kwako iwo wakakura uchigara kupi? Ndaigara pamusha. Uchigara nani? Naamai. Baba vanga vari kupi? Baba vainge pekutanga takamboti garei tichiri vadiki. Patakazotanga kuenda kuchikoro baba vakatorwa vakaendeswa kwaChirasi. Vachiendeswa kwaChirasi nani? Nehama dzavo. Nana atete. Kwakuinei kwaChirasi?
chakaitika vakasvika handitika ndobva vanetsana hamene baba vakafona chiti kudii nhama dzavo ndobva vangosvika bva vaburitsira mai vangu zvinhu zvese panze taigara imba dzaboko ndobva vaburitsa zvinhu zvese panze zvikanzi hachadi kukuone pano pafamba mitese muende ndobva vatora ndokutora kwavakaita baba vachitanga kuenda navo kuvakuchirasi ndobva vasara mai vangu zvinhu zviri panze vakatota zvinhu vaendesa kubhawa tikatanga kugara mumashopusi ndobva tikatanga kugara mumashopusi kubhawa iko dzimba vakasiya vakiva ndobva vagara makore ndofunga ndakabva ndambotorwa ndobva ndanogara kugoromonzi ndoka ndakamboti dzidzei madhesa ndetoti nanzvadzi yamama wangu vati uye mundipe mwana wana adzidze kunoku ndobva ndatangodzidza kugoromonzi madhesa ndetodzidza kugoromonzi vangu vari kuchi kwakuchirasi vaitombouya kugoromonzi vari kwakuchirasi bva vakagara ngumakore vari kwekoko ndobva mama achitofona baba wenyu havasi kudzoka baba wenyu havasi kudzoka ndobva vazodzoka madhesi avakadzoka tikasokotanga kugara tese kubhawa zvonguva chiramboti atogara kubhawa tikasokotanga kugara tese timu one room tichirara tese mu1 room michiraramisa nani inini baba mama nekamunini kangu akazoenda kusauka wanga wakura zvakadii ipapo ndandiri grade 7 munini wangu anga ari grade kanga segrade 3 kana grade 2 tichirara tese mu1 room mukumba tanga tadzima ndopakatanga mai vangu kuita zvekuvaka kwezvo kuri kutaura kuti kunzi amai vako vanomwa doro vanodhaka tana chikwadi kumwa doro hakurambidzwi vanomwa zvekufara like pamafunctions vanomwa doro kwete zvavari kuvataura kuti vanomwa doro vachienda baba ndo vaitoramba window garden wototi nekuti kwakune bottle store kumwa doro vanotomwa but kwete zvekunzi vanorara zvachitaura kugarden baba vaitoramba nekuti panga pane bottle store kama wakona baba wako wakamira sei tinotowirana baba vangu ndechovada asingaitiki vanotoziva kuti ini baba vako ndatina zvino munotowirana baba kangotanga nyaya dzavakaita dzahatisi kutonyatsowirirana ozi zvinhu zvivaizvitatakura tichiona vachishungurudza amai saka waita zvako ndikumbira kuti ude panzi ita kuti vanhu havadzokewo natite zvara vachingavaimo ngotirire zvishoma ndowandasokudza kuti iwe uda panzi iwe uri chii chapembeniyo ihanzvadzi yako hanzvadzi yako hanzi inomwa doro kaiwo anomwa zvokudii zvokutsvukirira akadhakwa usati wasangana nazvo upenyu hwe23 years vakaroorana nemukwasha weimini vanga vachigarisana sei vanga vachitonyatsougara vese nguva nenguva here kana imi makambogara dare nemwana wenyu here estembeni muchimutsurawo zvichemo zviri kubva pana vakaroorwa iwo nastembeni makasiyana zvokudii pakuzvarwa unogona mutsura here stembeni pane mwana baba here wemusha menyu vakuru kwauriwo mukwasha wenyu akaroora kusvika pato sipaitwa zvekuti itwazinekuti uchange ngokutozivana hakuzi hapana mari yekuti nekuti dzakaroora agune kuzi daike ndiri 2004 around ndinge mashomanana yekuti hapana zvakatomboita hapana zvakanaka ngoti kudai panze zvishoma iwe action wakanzi ubvise mombe idzi 4 ne$2000 zusuwa 5 September zviri kuitwa saizvozvo here semunhu ari kutsvaga sedhete randakapiwa ndo zvandofanira
5 September ndiri Friday iri kutera. Friday iri kutera. Zviri kuitwa here. Oh. Vana Tezvara vakaonemo munoma. Wongo. Wakatovaudza kuti varonge dare remusi wa 5 September vakugamuchira. Wongo. Zvakandosvitsira kwaEdman. Wanzonosvitsira kwaEdman. Pane mombe homa here pamombe ina dzirapa idzi. Ndisingatoziva kuti pavakataura nokuti pavakataura ndisiva kuti pavakachajema here kana. Akataura ndiani? Vana Tezvara ndozvakati vari kuda kuti Vana Tezvara ndati pane mombe homa here apa pamombe 4 dzirapa idzi. Ndati vana Tezvara. Ndati vana Tezvara. Tiri mudare maEdman ndo vakataura vakaitonga vakazoti tikati kumombe iwo ndo vakati mombe 4 ndo kurapa kwechivanhu hanzi yehomai vanayo inozoya inyika hanzi inozoterawo hanzi ipinde pamombe dzekuroa. Pautanga takati toda mombe 5 dzekuroora mombe 5 zvanzi mombe 5 hazviite munopiwa mombe 4 ndoto yakamirira ipa pamombe 4 asi sakatareva 5 kana mchiti isusu mukureva kuti chii? Kana mchiti isusu mukureva kuti chii? Mimi ndimani apa? Inini ndati tumfurongo. Saka mimi ndimai ichajara roorara nababa? Ana baba taitovabatsira. Amai vasitembeni vari kupi? Kuti hasha yaamai kandati amai vake vari kupi? Avariko vacho vanorwara. Vanogara paifoti. Pana mombe homa yako. Kozi uyo mwana anogara sei kumba kwakaroorwa uyo kana usina kubvisira mai vake mombe homa? Actually, nditaura newe. Ndikuzizwa. Iwo kuti mba yemwana uyo agare kumba kwake zvakanaka. Abvisirwa mombe homa iyo. Kana uyo akubvisirwa mombe homa inoenda kupi? Tanga kumbere dare ndechekuti unzo wangu wati kana uyo akubvisirwa mombe homa inoenda kupi? Inoya kumushaka kuna amai. Mombe homa inoenda kuna amai. Achienda mudanga mako iwo. Saka mako iwo inogara sei iwo usina kuendesa yako? Semunhu anga achikutsvaka. Ipana Tezvara mombe dzavo ina dzakataurwa navamuyaviri upana amai mombe yavo yehomai obhadhara $2,000 yavo. Kana mabhadhara izvozvo vana Tezvara kukumbira kuti mugare pasi nemukwasha wenyu nehama dzake mukurukure nhau yekuti Stembeni kana murume achiti asuda Stembeni ngaagare pamba ipapo. Pamba ipapo hapaite kuti pauye pagare mumwe mukadzi. Ndapedza. Kana wabvisa roora rako ramawirirana pa nemombe yehomai mochizogara pasi dare nana Tezvara. Imimi vemhuri yekwaStembeni nemhuri yekwako yewo action. Mochigara mukurukura nenhau yepamushapa. Asi pamushapa hapagare mumwe mukadzi. Because iwewe wati iwewe unosara uchigara nevana ndobva wati zvakare vana vakaroorwa vagara kudzimba kwavo. Saka unoda kugara nani mumba? Musha tatakasira vana sekukuvira kwatakaita kuti kana tapesana musha uchasara uri vana. Ndobva wadzoka iwewe ndobva wati vana vakaroorwa. Saka mubvunzo unosara iwewe ndowokuti unoda kuzogara nani mumba umu? Yakasenzwa naStembeni iwewe usipo kwemakore gore nehafu uri kuChegutu uri kuAturas. Pamusoro wemako. Imba ndakati imba ndeyeva. Dai ipapo ndatopedza ndichadzokera. Ndataura ndozvandareva. Ndati Stembeni haasi kubva pamba. Bhadhara roora rwakanzi ubvise iwewe. Kana mapedza muchizogara dare pasi. Iwewe uchipa zvichemo zvako kuna vana Tezvara, vana Tezvara votsura mwana wavo vega. Kana Stembeni aramba achiita musikanzwa wake nezvacho zvausingawirirane nazvo, iwo ndousimba uya kuzomhara kuna mama. Stembeni, kana iwewe watadza kuteerera murume wako ukagara pasi ukatsurwa ukatadza kuzviteerera, murume wako akauya achimhangara kudarira mama, ine ndinokubvisa pamba ipapo. Ndotenda. Wanzwa zvandataura? Ndikuzvinzwa mama. Mazvita ndapedza. Vatezvara manzwa zvandataura? Amai vacho manzwa zvandataura? Rukundo Stembeni na action Mura kuchia mai.
inini pane pandanzi Stembeni akatuka atete vake vaAction system inini ndine ndakatukana naatete ana atete vaini yaiyo makuitaurire iyo ainaidoti panjekeswe kuti mudamu wangu ndianotondishedza izvozvi zvaakambodudza saka ndati imimi kana yabvisa rora raakanzi abvise ari gamuchira rakapiwa navamunyawiriri pamusoro paro panoda mupe umai mochizogara pasi naamai vake Action vacho nana baba vake naStembeni nana baba vaStembeni nana mai vaStembeni mochikurukura nhau iyoyo yekuti Stembeni agare pamushapa muchimutsura zvakaipa zvamukuona achiita zvacho. Handiti kana mamutsura imimika Stembeni kana aramba achidzokorora kuita zvamamutsura zvamaramba imimi mochisimuka moyazomangana kudarira mambo. Stembeni iwewo kana watadza kuteerera zvawanzi uite pamusha mambo ndo achazokubvisa mazvisi